Masera sei muri Zimbabwe vatete vadzoka. I hope you are having a wonderful day. Muzora nasi tine nyaya dzatinadzo. Nyaya yekutanga ndemusikana akaiswa tattoo neboyfriend yake, saka tattoo iri manje zvarakuita zvacho zvakuhlisa. Vedu vetisatapinda munyaya yedu yekutanga, ndakachida kungoti madzimai ose ari muJoburg, we are inviting you to your Mother's Day event. Garai mangogadzira flyer richauya, asi mutengo i450. Pamutengo apa pane lunch, Mother's Day lunch, pane photos by a professional photographer, and we are going to have a wonderful day. The venue is in Midrand. Saka, you guys, we are looking forward to hosting you on Mother's Day. Dress code pink, yellow, green, all the colors of the rainbow, as long as it's a solid color. It has to be pink, cannot green, cannot red, cannot, all those colors. Veduweka uchange uri mutambo unofadza. We want to celebrate mothers because vanamai, you give a lot, you do things, you put other people first and you forget yourself. So this day is a special day for you. If you are interested, guys, garai makangobata ma 450 enyu. Kana kuti mototanga kutoti ka 100 muchiunganidza mari yenyu nekuti zvichange zvakanaka. 450 rands kwete madola. Regai tipinde munyaya yedu. Auyawo nenyaya yangu tete. Ndatambura ndiri musikana aita mabasa emumbawa, ndikaiswa tattoo pagadziko neboyfriend yangu yainge yati yaindida uye yaida kundiroora. Ndaive mwana akakura neshungu pamwoyo yekuita mari. Ndakakura upenyu hunorwadza. Baba vangu vaishanda basa regarden boy, ende mbuya yaishandirwa nababa vangu yakanga ine utsinye. Pamba pataigara paishanda baba paive nembwa yaive yakatrainwa nambuya ava kuti vanhu vanogara kumain house ndivo vakakosha. Isu yekucottage yaita zvainoda nesu. Ndakaita shungu tete musi wakarumwa baba vangu nembwa iyi vachiipa chikafu. Takachema musi uyu tete, mwoyo wangu wakaenda kure kuona baba vangu vachibatwa senapwa. So panguva iyi ndaive ndine 16 years ndakatanga kuita mabasa ekutengesa mbiri pazi ndoga ndiine shungu yekuti mumba mudyiwe zvakanaka. Ndakatanga kuita mabasa aya amai nababa vasingazivi. Tete time yavakazoziva ndainge ndatodzika midzi ndisachatsiuriki. Vakazama sevabereki, asi ndipo pandakatiza pamba ndikatanga kugara ndega kuHighfields. Ndakatanga kutora chipfambi sebusiness. Panguva iyi ndakaenda kune imwe shamwari yangu kuti indiendese kun'anga. Ndikaenda ndikanopiwa mushonga welaki wekuti ndinopfimbwa nembinga. Mushonga uyu ndaigezwa nawo pandinenge ndakuenda kubhawa. Mushonga wandakapiwa waiva mvura yemugungu nematombo machena. So ndakatanga kushandisa pese pandaenda kubhawa ndokusangana kwandakaita naManu. Manu ndi businessman ane mari, imbinga isina noise. So musi watakatanga kutaura tese akaita seasina basa neni, ende musi uyu haana kundikecha, asakatondendesa kumba akandipa mari pasina chaita neni. The next day akanditi huya kumba kwangu urare kuno. Ndikaenda tikataura nyaya ndichifunga kuti ndicharara naye, asi hapana chatakaita. Makuseni akandipa mari. Ndakamubvunza kuti why uri kundipa mari asi usiri kurara neni? Akati nekuti ndinoda kukurora kwete kukubhadhara kurara newe. So takazotanga kudanana rudo rukatsva, ensure haana kuita teke yekuti painondiona anondibvisa bhurugwa. Akatanga kuchinja life yangu tete kusvika azondikumbira favor one day. Akati aida kuti ndimuratidze rudo rwangu. Ndakamuti unoda ndikuitirei? Akati iswa tattoo repicture rose pakati pemagadziko ako. Ndakabvuma nekuti hapana reason yandaimurambira nekuti aindiitira zvese. Takaenda kunoti ndiswe tattoo, asi handina kuenda kutattoo parlor. Akandiendesa kune imwe secret cult yaiitwa sekune party, ende zvaive zvakapfekwa nevanhu ivavo zvaityisa. Asi yakandisimbisa akati ndiwo mapfekero atinoita kana tipemberera mwoyo wedu anenge awana true love. Ndakazopinda mune imwe room uma ndakazotanga kuiswa tattoo riya. Ndichipedza mukomana wangu akabva aenda neni kumota ndokuita bonde neni. Akaita zvekundikotamisa, asi aibata paive nechironda chetattoo chiya chichiri kurwadza. Takazodzokera kushrine after tapedza kuita bonde ndokubva tajoina vamwe tikatanga kufara. Takazodzokera kumba but murume uyu akatanga kuchinja bit by bit. Aiva sachandidi. Akapedzera andiudza kuti ndikawana anoda nezvangu ndiri free kuita move on because aiti ndine time yandisina basa nerudo. Manje ndikagara newe upenyu hwese hazvizovi fair nekuti handizogoni kukuda everyday. Ndakashaya kuti ndomupindura sei, asi pfungwa dzangu ndakazviti ko tattoo ndichaita sei. Ndakamubvunza akati ane mushonga waanozondizora robva kana ndawana mumwe munhu wandinodanana naye.
Ndakati ndaona kuti pano hapana changu, ndakarongedza ndikabva pambapa, asi handina kuziva kuti ndokutanga kwematambudziko angu. Ndakatanga kurara nenyoka tete. At first ndaiona nyoka iyi kuhope dzamara yakuuya life. Nyoka iyi inouya yotanga kunanzva pandakaiswa tattoo paya tete kusvika ndakunzwa kupera simba. Ndapera simba handizivi zvinozoitika next. Ndinozomuka ndisina hembe ndichibuda smell kusika rudzi inonhuhwa zvisingaiti nyoka iyi inenge isisipo, asi inosiya mari yakawanda. Mari iyi ndiyo yandava kuchengeta nawo vabereki, asi handina rugare. Ndakafamba ndikanamatiro asi hazvisi kubatsira, nekuti kwese kwandiri kuenda ndinonzi ndakajoiniswa satanism through tattoo iri. And tattoo haribvisiki tete, kufira apo men. Murume uyo hachabatiki, kana kwaigara akatama handichazivi zvekuita. Mwari pindirai. Iyi nyaya iyi yandisiya ndichinzwa kutya. Ndinongoshuvira kuti ngadai tawana rubatsiro. Handizivi kuti makambonzwawo zvakadai here kuti munhu anokuisa tattoo ndotoona kuti musu waakamuisa tattoo akarara naye ndipo pane zvaaitoita ipapo, kuda kushandisa umwe vana. But my question is, why munhu achida kushandisa vamwe vanhu without their consent? Hi Tete, please hide me as possible. I'm a girl age 23. Ndakauya ku UK nema-COS and I think vari mu UK mu can testify life is not easy. Long shifts, car insurance, road tax, rent, bills, taking care of yourself, and also kumba zvinonzi ringa kwaunobva handiti ka vatete. Inini story yangu goes like this. I have 4 parents. My biological mother and dad vakandiramba ndichiri karusvava. A little sister took me inini, and that's the mother I know, love and appreciate, but she always sent me kumusha just to have a relationship with my biological mom, which vandisina kumbobvera. Ndaita relationship na very good, and up to 9 ndakabva ndaisa a stop to it. Ndakaenda form 4 ndokubuda ndakapasa. Ndichibva ipapo handina kuzoita book 5 and ndikabva ndaita zvenurse 8. Munongozivawo COVID era. I applied and got 6 sponsorship. Anyway, the day I landed in UK, my biological mom sends message yekuti vari kuda mari. Vatete, I had nothing at that time. I told her, vakati hey, pane zvese zvaucheta mulife haumbobudiriri. I thought to myself, who are you to tell me this? I made it this far without you, but anyways, I still sense the money shoma iyoyo yandendava pawo vanobva vasplitter between mama na tete. So right now, ndikushanda tete, but mari handisi kuiona. Mind you, we are talking about the same person who tried to abort me at 6 months, zvikaramba. But I don't blame her for that. Maybe she had her own issues at the moment. Kasi why vakundiudza kuti handimbofi ndakabudira mulife okunzi vadzimi vekwenyu vakatsamwa, you deal with the consequences. I always send my parents money and my biological mom and father money, which I never knew. But ini ndosara ndiri rombe kuno here tete. So this was an email. Ndavatumira WhatsApp message. Vava vanitumira WhatsApp message tikataura. Vakanditi kubva zvavakasvika mu UK mama vanotumira mademands. Pazonyaya ndigwadza ndepekuti vakaita accident. She was involved in a car accident. Vadonitumira nemapicture acho. Vakaita accident. Vaita accident ndokubva vagara about 6 months vasiri kugona kuenda kubasa because vakakuvara paibvi. Then mama mainini vakafly, she came in, vakagara naye vachimuchengeta, taking good care of her kusvika apora. That time mama biological mom still wanted money. Saka mama mainini ndo vanenge vakuchitumira mama mari kuZimbabwe kuti zviite sekuti ndiwo vatumira, but that time she was not working. But that, just imagine 6 months idzodzo anofanira kubhadhara rent, anofanira kubhadhara kutenga chikafu, anofanira kubhadhara all the expenses that she has. Oh, vazoti ivo at this point vari kutoti vanoda kuti vavatengere mota. Mama biological mama vanoda kutotengerwa mota, vanotoisa madhimandi ekuti nditengere mota, ndaneta nekufamba. Saka mama ava vane mademands, vane maexpectation. And also nyaya iripo ndeyekuti mama mainini vaiti kana mwana akuenda kuholiday kumusha, mama biological mama vanobva vatofuna kuti vatumira mwana wako asina chikafu unofunga kuti anodye. You understand me? Saka when I was talking to her, I noticed kuti mama biological mom munhu ane entitlement. She's number 2, she's very selfish. She doesn't care
of a child. Havana rudo, she doesn't care. Vanoudzwa kunzi ndaita accident, votumigwa mapicture ekuti munhu aita accident, still mama vanoda mari. Kana ukasatumira mari vanobva vatoisa mathreat ekuti you never make it. Toita sei nevanhu vakadai vekuti iwe unotosara usina mari every month because you have to do for your parents. Vedu zvakaoma zvinhu zvatisangana nevanhu. Black tax musaijairira. Need to create boundaries. Boundaries chaidzo. Kuti no, I can't. Kana kuti inini I can only afford to give you 50 pounds. Kutongoza kuti ndozvandino afford, because ukasadaro you are going to go out of your way trying to please vanhu vasinei newe. Tete inine madzimai vangu takaromba musure mekunge nhamo yatisukurudza muno mujoni. This happened after a close friend ainge aona kutambudzika kwedu. Inini namadam taitoshanda zvakanaka, as after lockdown we lost our job. Vatete upenyu hwakasunga zviye zvekuti tainwa nhamo, saka tambura zviye zvekuti hapana aida kuswedera patiri. Landlord vedu vakatanga vachaunderstanda. Apa taigara mucomplex. Those days government yange yati no one should be evicted. Akatanga achatumira maemail achida mari rent, tsamba dzemalawyer, akadzima magetsi. We still had nowhere to go. My wife aida kuti tibude, asi ndaitoziva kuti taizoguma tanogara pabridge. I told her to hold on, zvaizoita one day. Landlord vakasvika pakuzovhara mvura vakabisa door vatete apa tine vana, meaning to say we couldn't cook in that house. Panguva ye we were owing 10 months rent. A friend of ours, I was very close to my wife, ndiye aitipa food tete, asi unosvika kupi uchirarama nemadonation. Akabva ati timupe certificates tiende kune mumwe mubetsere. Yes, it didn't make sense kuti every day ndaenda kuma-interview, asi pasina kana one yandaidaniwa. Ndichinazoziva kuti ndavapedzera, asi I wouldn't get the job. Saka my wife's friend akati tiende kuna umwe sekuru vaizotibatsira. Voti palaki vatete takasenga ma-certificates tikaenda. Takanopiwa zvatakapiwa nasekuru vakatigeza yaini zvinhu zveblack chikanzi ini nemudzimai titaure zvishuwo zvemwoyo. Taida kuwana mabasa uye kuita mari. Sekuru vakandipa ring vakati ndisaibisa ndipfeke ndive nayo pese pese. A few days later I was called for a job interview, ndikabva ndawana basa racho. Our life came back to normal. Tika clear zvikwere zvese vatete. Asekuru vainge vati tisarara pamubhedha kana chisangana. At that time tai obey all the rules vatete. Last year yapfuura iwe pa Christmas I got drunk ndikakangamwa zvemhiko. It was just one day vatete ndikasangana nemudzimai pamubhedha. Takasangana edu mangwana ukaedza, not a problem, nothing happened, life ikakontinue. 2 days later ndakatanga kunzwa ring iya yavakushinya. From there ndakatanga kubuda maronda. Tete ring iri kudya chigunwe changu. Iye zvino ndakugara ndakachibhandecha chiri kuora. Ndakaenda kuna sekuru vakati you did not follow instructions. At the moment vakati vari kutsvaka kuti vangandibatsira sei. It's been 2 full months ndatambura chironda chinogwadza vatete, kutodira spirit hapana change. Ndiri kudyika ndichifamba uyezve chigunwe chichinonhuhwa zvisingaiti. Ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Zvakaoma hazvo. Vari kuti ivo mangonzwa zvavataurawo kuti vakanga vasingawani basa. Munoziva kuti unoshaya basa ugodzimigwa renda pamalandlord nemaagent emujoni havawisisi. Wesika uchigarawo maestate vanenge vatonga havazokuevicti zvavo, asi chiring yavakuvahla. Ndakaona chinhu wani chekuti pazvinhu zvese zvaunoita zvekubata mushonga izvi unozongokubackfire. Mushonga yakutanga kukuhla ushaya kuti kochii chakuitika. Zvinhu zvacho vedue vari kungoti muri yeZimbabwe tibatsireiwo, havachazivi kuti vaite sere. Ngatipinde munyaya inotevera. Ndini zvangu ndainge ndapedza macollege studies angu zvakanaka ndikapasa zvinomwisa mvura, asika pane nyaya yange yandiondesa yonditemesa musoro zuva roga roga. Mubvunzo wekunzi ucharoorwa rini. Kwese kwandaifamba vanhu vainge voda kuziva kuti ndicharoorwa rini. Vabereki vainge voshushikana pfungwa, votarisirawo mukwasha nevazukuru nokuti vezera rangu vainge vatozadza dzimba. Kuchechi yaingova semunyaya yekuti ucharoorwa rini. Even kuma family functions yange yatoita sengenziyo zvekuti zvaive zvondisvota nekundishayisa mufaro at the same time. Vamwewo vane miromo inoradanuka kunge rekeni hanzi dai angoita hake mwana wake anozomuchengeta. Nai veduwe vanhu chavanga vasinganzwisisi ndechekuti ndobereka ndoga here, ndagova mugwavha here. Muchirungu mune kamutauro kanoti it takes two to tango. Manje ini tango pawo wacho aisaonekera. Vabereki vakambofamba neni kumaprofita zvichinzi ndipfumiwe mhepo dzainditadzisa kuwana musha.
deep down ndaiziva kuti mabhindauko ose aitwa kwaive kutambisa nguva kuteya nzou neriva nekuti hapana cheve chakaipa pandiri. Kumeso handishoreke, even structure ndinozvinzwa kuti zvese zvine order. Dambudziko guru raivepo nderekuti ndaive ndisati ndasangana neaive abamoyo wangu. Vamwe vandaisangana navo vaive vakangodero semazowe adilutwa nastepmother. Kusangana kwangu naTinaye kwakaisawo pfungwa dzekuti nditangewo kuva nepfungwa dzekuda kumisawo wangu musha. Zvekuzoroorwa ndakomba zvaive zvisina kunaka ende zvaindishayisa hope. Chimwezve ndanga ndaneta nekuitwa prayer point pose nepamwe pasiri necessary zvichinzi Mwari rangariraiwo Aida, mumupeiwo murume anobva kunemi uye bodo shuwa. Tinaye anga ari mukomana murefu akasimba zvakafanira, anga asina kutsonga uyezve anga asina mazifuta akarembera vaya vatingati munhu ari well built. Tinaye aishandira imwe international NGO, so ndaitoimagina zvangu ndigere tatata kumasababa ndichidzingirira vana vangu vatatu muyadhi. Tinaye ndakadhumana naye mudhorobha reGwere, ainge auya kufield work yake. Ino ndaive ndauya kugraduation yemwana wavatete ainge achigraduata zvidzidzo zvepamusoro achipfekedzwa nguwani yefundo. Tinaye akasara usvitsa shoko indatonyura kare, asi tsika nemagariro edu hazvitenderizve kuti musikana atange iye mukomana. Vakuru vanenge vachiti wakatsveruka. Takatanga zvedu kufambidzana paye zvakanaka zvinei semunhu aivanyura murudo uye aidawo the cows dziite come home. Aiwa, ndaiterera fani. Ndakatanga kupiwa mutemo inogumu seyakapiwa Moses kuti hongu shewe. Ndikati kukura kwangu kwose ndaiva fashion conscious. Pakupfeka ndaimiramira imwe mitemo ine gumi inosanganisira ndisapfeka mitodo, ndisapfeka mamini, no makeup, hanzi hautenderwi kuita shamwari dzechirume, and he had access to all my social media accounts. Yacho yaive yakati one day zvayo zvimwe waitoona kuti hazvisi necessary, asi ko ndaigodii indaida kupfeka majavha sevamwe. Kufona chaiko aigara achiti he has a busy schedule, nokudaro ndiye achatanga kundifonera. Hama we, hamuna chamakaona. Uye ndaenda kunomitira washeni yake kusiya ndabika nekusika. Ndikamisira message mangwanani yaizopindura zuva rovira kana kwapera mazuva maviri, asi nguva zhinji muchindi anenge ari online zvake achichinja mastatus chero kashanu pazuva. Apa ndipo pandakaona kuti ndinenge ndiri kuitisiwa, ndiri kukweva dovi nestraw. Kudanana ndega chaiko. Amatuke vakataura kuti zverudo muchazvirega. Vakafa havana chavakaona. Tinaye akandiita bhora rake zvake. Akada kumboshuta mafirimu, drama king chayo. Kukura kwese ndaingofunga kuti drama riri vanhukadzi chete. Rimwe zuva ndakati ndakadekara zvangu, ndakati regai nimboona kuti Tinaye ari kupinda neipi pabhuku remeso. Ndakaona zvangu akambondirana nawamwe sisi Black Beauty. Ndakabvunza kuti wakambondirana naye ndiani? Ndakapindura magarambabvu zvichinzi havanei neni, angori work colleagues. Uyezve ndisiyane nekatsika kekustoka account yake. Ini manje ndava kustoka. Ko zvakaipei now and then kumboona kuti umwe wako ari kuitei. Ndinozviziva kuti vamwe venyu muchandishora muchiti ndaive ndakapata kana kuposa, asi ndaigodiwa hama dzangu. Indaifunga kuti ndazowana my forever yena. Shewe baba vevana naTinaye taive tatoenda kuma-introductions kumba kwavo zvese nekwedu, so zuva rekupfeka majavha ranga ratoswedera. Mari yekuroora ndairatidzwa mastatements ekubhengi zvichinzi ndiri kuchengetera iwe bebi wangu. Rimwe zuva ndakamuka ndokwana 10 missed calls kubva kuna Fungai aive munin'ina wangu, mwana wamainini. Ukama hwedu hwaisangana kuna naamai zvikanzi vakoma mambocheka here mastatus abanguro. Ndikati kwete, handisi kumaona. Akabva ati regai ndikutumirei mascreenshots. Vehama hauchemi unopererwa. Tinaye anga anoroora nomugovera. Ini aivandudza kuti ainge aenda out nebasa uye handikwanisi kuona mastatus ake. Muchinda ainge atondibloka kuti ndisaona mastatus ake. Anga akatonyora kuti ndawana wekuva naye muupenyu. Aikaka, zvichirevei izvi? Ende vana tete vaindikudza vachiti makoti vainge vakatopfeka mawigi andainge ndavatengera vachipemberera mwenga mutsva. Ndipo pandakaziva ndainge ndabatiswa dombo, ndainge ndarindira dongi rakaora. Munyika mune vanhu vakaoma havo. Munyori ataura akati kwai unenge uchisveta dovi nestraw.
zvakaoma, vane mashoko akawanda chaiwo aingoti ndagodakika ndikati kusveta dovi nestro. But basically I'm very sorry for what you went through. Ichenje edzo kuvasikana handizivi kuti unozviona sei, but panenge pane mared flags unotoona kuti mukomana uyu ukamutumira message nhasi anopindura 10 days later kuratidza kuti iwe haupo pamwoyo pake. Vedweka zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Please, Chutupavi guy, I'm a lady in her 30s, was married in Nahabi for almost 6 years, blessed with 2 sons. Niyangu yakamira, so we were a happily married couple. By the time ndakatanga kudana nawo, he had nothing, and me too, tavetisina chinhu, but patakazorora zvinhu zvakatanga kuvhurika zvekuti from nothing we started a small business of automotives, no include kupanobita nekuspray painter, and takatanga kuita mari for sure. The problem came pakuita mari apa. Habi started zvema infidelity izvi. Caught him several times with different ladies, but I forgave him because murume wangu nemba yangu ndaitoida zvakudaro. Time yakafamba achingodaro. Ini ndichingoti maybe he's gonna change. 2021 he just came with an idea that I should get pregnant again. That is the second son which I agreed kuti goita mwana wechitu, since I was a lawyer wife and the fact yekuteerera baba ka By the time I was pregnant, things became worse. Zvekuti yaive yatova girlfriend after another. I became very stressed zvekuti ndakasvika pakuzvara mwana ne 1.9 kgs. Thank God, mpenyu. 2 weeks after I gave birth, he vanished to nowhere. Left me ndisina kana pekutangira with the kids. Basa haritsvakiki, remember uri muzvere, and another 4-year-old to take care of. It's been 2 years since he disappeared, not even taking care of the kids. So I just heard rumors that he is now broke, and mota dzese dzaiva nadzo dzakatorwa nevanhu vaikwereta. So for now akatombotambura zvekuti mari wakatiza naye haachamudi nekuti ave broke. Suddenly I just get a call from him achiti he's sorry of everything he did. Akuda kuti tidzokerana. Things are not okay for him, and he's trying to manipulate me achiti ukudiwa nefamily yangu kumusha watu wati please hama dzangu ndodiko nenyaya yakadai. Sorry nekuva long, but I really need help. Kana kwanzi, those who left us in the forest have no right to know kuti makava akasara akatitei. Those who left us vakudzoka 2 years. Ndiudzei kuti kana wakasara nemwana uku zvere ndouziva noti 2 weeks une mwana mudiki, munhu akuti ngatite mwana, then iwosiwa murume woinda ozodzoka 2 or 3 years later kwei I'm sorry, vanhu vekumba kwedu vari kukuda. Ko vanhu vekumba kwavo vanga varipi nguva yose vakuzondida nhasi? Nekuti akuda kudzoka zve nekuti hachina pekugara, iwe wakasara navana ukagara. My sister, ini personally, kana musina kufa baba vapa vakakusiyai nemwana ane 2 months nechiya chi 4-year-old, nhasi ndo pamunozofa. Kana hati we don't leave our people in the desert. Kungosiya munhu mudesert, munhu onengo munhu wako womusiya kuti aiwa shamwari hana kana kumbofunga kana kumbotumira dei kuti aitumirawo mari. Handizivi kuti makaita sei panyaya rent, handizivi kuti makadla chii chakaitika nguva makore ose aifunga kuti muri kudle, makore ose akakusiya aifunga kuti muri kudle, achikusiya usingagoni kutsvaka basa, rent, ugotambura nevana. Varume vane hangamwa totodzoka tokontinue. Vanhu vanga vatiza nebhebhi ravo ngavakontinue nebhebhi. Handizivi kuti munofungei, but iyi nyaya iyi hatina zvakawanda zvototaura. Ameno kuda bhaibheri rotaura kuti tifanira kuregera. Tinoregera, but we don't take him back. Handiti hanzi kwai anga akaenda negirlfriend yake kotoziva sei kana ane HIV, toziva sei this time akakumitisai futi odzokera. Last year my mother-in-law vakaudza tete namainini mukadzi wababa nekuti she's not enjoying mari yemwana wavo because he's taking care of me. Hanzi vakatoti ndakamuudza but haateereri, meaning my husband has a system yekuti haatauri zvinoitika kumba kwavo, ndotoita zvekutonzwa nevanhu. Even mother-in-law anongokaruka vasvika iye anobva ati ingovajaira ndo zvavari. Ini zvinondibhowa hangu. I go to work, ndiri mucivil servant, both ini nahusband tine mamwe maprojects atiri kuita. So after mashoko asvika munzeve dzangu, I told him from now handichadi card rako. Ngoti atambira anondipa mari ndoiramba oisa mugaba, hanzi hauna plan naye. Mid month zvezvo handipresa ndakuchida mari, but because of pride handichadi kutora pay yake. Help ladies, ndoita sei strategy yekudzoka musystem. Aya
tinoramwa zvese my sister, but hatiramwi mari. Ndokubvunzai, strategy ndeyekutongoti baba vepamba ndiwo provider, he must do everything, whether ndizvozvo baba ndiwo provider. Munoziva here kuti nditori nama yangu yaitotaura kuti pane ndisina mari mukadzi wangu achiti I feel less of a man. In order for a man to feel a man, to be a man, anofanira kutoprovide. Pane mavidhio akawanda anopostwa painternet vachitaura about masculine energy, feminine energy. Vakadzi vakawanda, especially us Zimbabwean. I know even my grandmother, she had masculine energy to provide, to fight, to do this. Bozuka samira semukadzi, musha mukadzi. You have no. Mari, my point is we fight. We can get angry, but when it comes to man, my sister, kan unotondipa kadhi remugorera mwirei, hamuna zvekuita nemari. Strategy yekudzoka umu ndoita sei? Strategy ndeyekungoti kana akangokupai mari munoti maita basa, thank you very much, motonotengera vana hembe, moita zvimwe. Nyaya yana mother in law iyi just ndo zvavari, handi maudza unzi kwai ndo zvavari. Eripo ndekuti vana mother in law ndo zvavari. Kana mukaona kuti vanongouya vasina kuannounce, it's okay, ndimai mongoti makadima mama wabikira sadza mawapa pekurara. Asi nyaya mari muqondo isiqokoqela usemalini, mari hatirambi, we need money to survive, because kaima mungati mukutora mari yenyu motenga usavi pamba, baba vachikupai mari muchiiramo. Aiwa, torai mari iri mugaba asikana, torai musatombozvinetsa. Inotevera hanzi mangwanani, please hide. Asi vazhinji vanogona vakainzwa vaigara muDurban. Ndaishandira umwe murungu kuno kuDurban aichengeta imbwa dzerudzi rwepitbull. Matangiro azvakaita I suspect kuti imbwa idzi dzinorara nevanhu, cause yaindijambira ichindikoira mumakumbo. Then muridzi wayo akandibvunza akati, are you married? Ndikati no. Zvikanzi boyfriend? Ndikati yes. Akangoti okay, why achikusiya uchishanda makitchen? He is not supportive, I'll bless you pamberi apo. Akanditi chii chaunotya kuita kuti uite mari? Ndakangoti why is he asking me such a question? Ndikati kuuraya nekuba. Akabva aseka zvikanzi okay, kuzivi munoshandisa currency yema-US? Ndikati yes. It was around midnight. Akanoka muroom mangu akanditi you are lucky, let's do deal Ria. Akanditambidza mari yaive ma-US akanditi verenga, it was almost 2.5 USD. Zvikanzi it's yours, are you ready? Ndikati yes. Ndaisaziva deal racho, but nekuona mari ndakangoti okay. Akati remove your clothes quickly, thinking da akuda kuita sex neni. Akadana imbwa iya achibva andifongoresa, akandibata nechepahuro, imbwa yayo ichibva yatondipinda kumashure. Akati fine, ita action. Ndakangopererwa ndikatotanga kutambirira. To cut the story, ndakaita nhumbu, ndikabereka mwana nemusoro unenge Wembwa muDurban. Zvikatenderera, I was confused because boyfriend yangu ndaiita naye without protection. Now pandiri ndongonzwa kunyara pavanhu, mari handisina, murungu akafa, I'm jobless. Vana veZimbabwe, kana munhu achiuya nemari achikupa mari uobvuma usina kubvunza kuti zvii, hatite deal racho rii, it's your terms and his conditions, or his conditions and your terms. You need to know what you are getting yourself into. Haibo, hai ngeke phela bedweka nyaya nini. I'm tired at the moment. Ndingangoti I'm tired. Nyaya dzina kupera dziripo. Ngatidzoke zvakare mangwana, ngatichimanye mangwana. You guys have a good day. Thank you so much for watching. See you in our next video. Bye bye. Mwangu notogwaza kuti nditi bye bye because I like you guys. I like spending so much time with you, and I know that you guys enjoy my company also. But regaiti chikatra video pano kuitira kuti mangwana tigodzoka nyaya dziripa dzina kupera ndatosvika pakuneta nogara pachair ndotozunzwa musana wangu unosvika pakurwadza because
I think I should sit like this. But I want to be present. I want to be in the video. I want to be in the moment, you know what I'm saying? Saka kukandakada inesha ngendisipo. But imagine msana wangu noshuka pakwadza. I think I must buy that thing to support my back. Thank you for watching. Bye bye.